magonyeti mairadzika emahamba atizotaendepi mahamba adzokera aendepi hatina kwaona tapiwa chikafu hatisuda chikafu hapana. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi uno pano pachannel yenyu yatinokupai nawo mururimi rweshona. Right, kumaNicaland ndo kuri kurira, kumaNicaland ndo kuri kupisa. Aishow Speed Tungwarara ari kunzi akagadzikwa pasi. Vari kutaura, vari kupembera, vanatemba muliswa, vanakudzai mutisi nevamwe vari kutaridza kuti vakaofendwa nemeseji yakataurwa naPaul Tungwarara pamusangano wekunyanga. Izvo zvakakonzera kuti pange pachimiswa last rally yaifanirwa kuitwa kumaNicaland kwaMutare nezuro naPaul Tungwarara, apo anga achifamba achigovera mari dzePresidential Revolving Fund, mari yeempowerment. Asi nekuda kwemamiriro aita zvino, musangano uyu unonzi wakavharwa, wakakanselwa. Nyaya iri kutaurika panapa ndeyekuti Tungwarara akashora chiprofita cha Hubert Angel. Ndo nyaya huru inonzi yakakonzera kuti ange achivhariridzwa kuita musangano nezuro. Asi panapa zviri kutaridza kuti vatsigiri vebato reZANU-PF vakanga vauya vakawanda. Zvinotaurika kuti pakazovavo nekeyosi nekuda kwekuti vanhu vakanga vava kukomplaina kuti pauya mahampazi, pauya magonyeti anga aine zvinhu, aine chikafu, chaendepi, tiri kuda zvinhu zvedu. Ndo mashoko amuri kunzwa kwekutanga madzimai ebato reZANU-PF vachichema kuti zvinhu zvava kundobiwa, zvanga zvauya zvadii zvagoverwa kuvanhu. Asi nyaya iripo, zvakataurwa kuti zvese zvava kumbochengetwa zvakamirira zuva richazoitwa musangano iwoyoyo wePresidential Empowerment Revolving Fund, musangano yanga ichitungamirirwa naPaul Tungwarara kumaNicaland. Asi vamwe vane muono wekuti kuvhariridzwa kwaTungwarara kuda kupa mukanavo kuda kwaSheta Gwirei, uyo ari kutaurwawo kunzi achazenge achiita misangano iyoyi kudunhu reMashonaland East. Ndo mashoko mamwe ari kutenderera padande mutande. magonyeti mairadzika emahamba hatizotaendepi mahamba adzokera aendepi hatina kwaona tapiwa chikafu hatisuda chikafu hapana. ungandomukodaidzire munhu ruye kusadza mari yevhenda takanyudzwa izvo zvimahamba kutinyudza futi wana kuya wageza kuya kumusangano kuda kwaikokuroko munhu anga aparodi wonyema vanhu chikafu ndokudini ikoko vanokudini vanokutaokanemavisake chikafu munhu wani wape munhu wadata uori wape vanhu chikafu nemahamba wape vanhu chikafu nemahamba tiri kutozvida Varuda maizeri mahamba zvisepi vanhu varipera kuda kupi kwacho kwatinonotora chikafu tinoenda nekukweni kurambidzwa kupinda